Munoziva kusasimba kwangu, ini ndotya kurasika, asi imi Jesu, asi imi muri simba rangu, muno ndipa simba. Aiwa ndoda Mwari mweamure, more wangu ndakatsengwa, ndakatengwa neropa raIshe, zvino ndava wenyu chose. Aiwa ndoda Mwari mweamuri, muri wangu ndakatsengwa, neropa raIshe, zvino ndava wenyu chose. Munoziva kusasimba kwangu, Baba ndotya kurasika, asi imi Jesu, asi imi muri simba rangu, muno tipa simba. Good morning Tatenda Edwards, Yvette, good morning. Amity, good morning. I love the part which says munoziva kusasimba kwangu. You know that part. You know, if you just tell kuti Mwarika munoziva kusasimba kwangu, munoziva kusasimba kwangu. Did you ever come to a point yekuti unonyatsonzwa kuti Mwarika munoziva kuti ininika things are not okay with me? Toko, good morning. Bali, good morning. Amaimaka, good morning. Aiwa ndoda Mwari mweamuri, muri wangu ndakatsengwa, ndakatsengwa neropa raIshe. Unozwa kana wakangoziva so futi kuti wakatengwa neropa raIshe, ini ndava wenyu chose. Uchinyatsozwa kuti inini naMwari ndakakwana, ndava wenyu chose. No matter what the devil is trying to do, no matter how the devil is roaming, but ndichingoziva kuti ini ndiri waJesu, you know, unongofila that comfortable, unongofila kuti kana ndina Jesu zvaringana, you know, zvaringana, kurangarirwa naJesu zvaringana we. Ona pane chinhu chimwe chete, kurangarirwa naJesu zvaringana we. Zvaringana, kurangarirwa naJesu zvaringana we. Pane chinhu chimwe chete, kurangarirwa naJesu zvaringana we. Kurangarirwa naJesu. So Eddie, I think you better go to inbox. Yes, SIS MELLY. I'm not SIS MELLY. Just go to the inbox, to the message. Papa page pamuri panapa. And I could messenger kwao, then she'll get the message, the message, tinoti nematambudziko. I hope all the
urongwa huchafamba zvakanaka nematambudziko nekushayikirwa namainini. May his soul rest in peace. Zvese zvamucharonga, may the God Lord akugadzirirei zvifambe zvakanaka. But go to SIS MELLY's inbox, she will attend you there. Zvaringana kurangarirwa naJesu, zvaringana we, ona pane munhu mumwe chete. Kurangarirwa naJesu, zvaringana we, pane chinhu chimwe chete. Kurangarirwa naJesu, zvaringana, kurangarirwa naJesu. And I feel like send the audio. Maiti vanoda kusenda audio, handi namba dzangu munadzo, senda iti play pano audio yenyu. Morning memory, how are you? Tyra, good morning. Tanatswa, good morning. Nyati, good morning. Tracy, good morning. Zvaringana kurangarirwa naJesu. Mangwanani Anna, I'm not going to stay longer here because you know it's Sunday. We are preparing, going to church. Ndine urombo kune vari kuchema vashayikirwa nehama dzavo. Ndinongoti Mwari ngavakunyaradzei, Mwari vadzimweya mutsvene udzikise ngechepfu, ipukute misodzi iri pamatama enyu nemhuri. Mwari vatiitire zvakanaka, zvichirwadza zvichirema. Ndinongoti Mwari ngavakuchengetei. Good morning Clifford D, good morning Andrew Sweetie, good morning. Mwari ndimwari wakanaka. Mudikoni, nice to see you. I hope I will see you at church as we are about to I'm about to preach the word of God. It's not preaching, but it's endorsing each other with the word of God this morning, and we go to our prayer devotions. Mwari vakuchengete Rose, Tari, Mwari vakuchengete, chengetedzwa iwewe, chengetedzwa pamuteo werufu, chengetedzwa whatever the devil is plotting against your life, against your future. Regai ndipinde mushoko raMwari mangwanani ano, Mwari vachitirwira vachitichengeta. I know zvinorwadza, whatever we are going through zvinorwadza, but let me share this word mangwanani ano. Zvikada tashungurudzika zvakanyanya, zvikada iwe washungurudzika zvakanyanya, ini ndashungurudzika zvakanaka, dzinza rekwako rashungurudzika zvakanyanya, mai vekwako vashungurudzika zvakanyanya, murume wako ashungurudzika zvakanyanya, kambani yako yashungurudzika zvakanyanya, vana vako vashungurudzika zvakanaka zvakanyanya. But kune mutsvinda werugare, iye Alpha naOmega, anoti akasvika panzvimbo, akasvika pasituation haparambe pakadaro. Ndiye watinoti Jesu weNazareta, uyo chimutsa wevakafa, uyo murapi wevanorwara, uyo munyaradzi wevanochema, uyo anopa vana vasina vana, uyo anoti zvakatukwa kana iye ataura zvinotukunurwa, uyo anoti zvakasungwa newakaipa akasvika zvinosunungurwa. Mangwanani ano ndiye wandinofamba naye, ndiye wandakatenda, ndiye wandinovimba, ndiye wandinoshumira. Mangwanani ano, can someone join ende tive nokushumira kumwe chete, tive nekubatira kumwe chete, because he's Alpha and Omega. Haana kufanana nasabhuku wekumusha kwedu, haana kufanana nani waunoziva. Anoti akavimbisa chinhu anochizadzisa, anoti akavimbisa chinhu anochiita nenguva yake. Chanetsa vanhu vakawanda tinoda kumhanyisa Mwari, chanetsa vanhu vakawanda tinoda kufananidza Mwari nasabhuku wekumusha kwako. Asi mangwanani ano ndinoti anondiitira zvakanaka, nekuti anoti kunyangwe wakatadza uya titaurirane. Mangwanani ano maybe you are feeling down kuti ini ndinotadza, but chinondifadza is a God of second chance. Anoregerera kunyangwe zviwi zvako zvakatsvuka seropa, kunyangwe zvinhu zvisina kuringana, anozviringanisa. When you call his name, chinondifadza harariba Mwari uyu, haashanyi, haakotsiri, haarasisi. Mangwanani ano ita ini ndinokudai Jesu, in my situation
situation ndinokudai, zvichirwadza zvichirema ndinokudai, zvakanaka ndinokudai, zviri panzvimbo ndinokudai, zvisiri panzvimbo ndinokudai. I love this God. Anongoshamisa mhane, anongotiita zvandinoda. Pana vanhu vakawanda vanoda kuti Mwari vaite zvavanoda, asi iwewe usingade kuita zvinoda Mwari. Mangwananano, can you start doing what God wants you to do? Not you want God to do what you want. Anti Mwari vakakodzera mani. Ndinoda kuenda kuna Judges chapter 9. Judges chapter 9 inondiitira zvakanaka. Pakakanga paita murume anga anetsa anonzi Abhlamakai. Malakai. Abhlamakai anga anetsa zvinobhowa muguta. Guta ranga rashaya mufaro naAbhlamakai. Abhlamakai anga atambudza. Ndinozviziva mangwananano pane murume atambudza kumusha kwenyu. Ndinozviziva mangwananano kune mhepo yasimuka kumusha kwenyu. Ndinoziva mangwananano pane zvakuchemedza. Pane zvokuti vanhu vakanzwa kuti zviri kuitika. Judges chapter 9 verse 50. But kuti uinzwisise unotanga kuiwerenga kumusoro. Abhlamakai anga ashungurudza guta. Varume navakadzi anga akuvashwetaidza. Kune mhepo dzemadzinza dzinoswetaidza. Kune mweya yetsvina inoswetaidza. Kune mweya yenzvimbo inoswetaidza. Kune mweya inosandudzirwa navapenyu inoswetaidza. Asi mangwanani ano ndati ndauya neshoko rekuti vakanga vaswetaidzwa. Kuna varume vakaswetaidzwa. Kuna vakadzi vakaswetaidzwa. Mangwanani anoita Mwari zvakwana, it's enough. Zvikada pamwe iwe nhasi watambudzika, zvikada ini ndatambudzika, dzinza rekwenyu raswetaidzwa, dzinza rekwedu raswetaidzwa. Asi mangwanani anotati Mwari, kana makarangarira varume vakanga vaswetaidzwa, guta ranga raswetaidzwa. Munoziva kune mweya inoswetaidza vanhu zvekuti munoshaya mufaro, you lose your confidence, you don't know who you are. Pana vamwe vanhu nhasi vari kunyepera kupenga, hakuzi kureva kuti ari kupenga, but aswetaidzwa nemweya wetsvina, but aswetaidzwa nemweya inosaidzirwa navapenyu. But mangwananano tinoda kuti Mwari we timutsire iwo Baba vanopodza guta, vanopodza kuswetaidzwa kwavarume navakadzi. Vakanga vaswetaidzwa Mwari we, takaswetaidzwa zvakwana, takaswetaidzwa zvakwana, wakachema zvakwana, wakaungudzwa zvakwana, wakashorwa zvakwana. Ndinoitirwa zvakanaka on Judges chapter 9 verse 50. Mangwananano Jesu weNazareta vanoti vanhu vatambudzwa. Panoita mukadzi mumwe chete, mukadzi uyu hatorina kana zita. Mangwananano pane munhu asina zita ari pano. Mangwananano pana baba vasina zita. Mangwananano pana mai vasina zita. A no name brand. Pane mukadzi akanditarisa anonzi hatorina kana zita. Hauna kana zita, hauna kana title. Asi mangwananano ndinoda kuti Mwari vakutakudze nyasha dzekuti vanhu vese vatambura mudzinza, dzekuti vanhu vese vatambura muguta. Iwe piwa wisdom yekuswetaidza iye akonzeresa kuti vanhu vashaye mufaro. Abhlamakai anga ashayisa mufaro, Abhlamakai anga achemedza vanhu. Asi ndinoshamba ndinoititi Mwari we, paita mukadzi asina kana zita, hanzi panoita mukadzi asina kana zita, mukadzi akatora guyo, my God, ndo paakaridonhedzera pamusoro paAbhlamakai. Abhlamakai ndo paakafa. Mangwananano pane chinofana kufa kumusha kwenyu. Mangwananano kune chinofana kufa. Mangwananano kune chinofana kufa chanetsa dzinza. Mangwananano kune chinofanira kufa chanetsa marriage yako. Mangwananano kune chinofanira kufa chakushayisa mufaro. Mangwananano kune chinofanira kufa chakutambudza. Ndafarira mukadzi uyu haana kutombotaurwa zita rake. Mangwananano kuna vanhu vari kufunga kuti I have to have a title first so that I will strengthen panzvimbo. Kuna vanhu vari kuchemera kuti dai ndaonekwawo ndava netitle ndokuti ndigozikanwa, ndokuti ndigotanga kuita zvakanaka. Kuita zvakanaka hazvidi title mangwanani ano. Zvikuda kuita zvakanaka hakudi title. Kuna munhu akazviwanzira kudai, ari kumirira kuti dai zita rangu ratanga raita mukurumbira ndogozotanga kuonekwa. Pane mukadzi asitorina kana zita, anonzi mukadzi uyu haana kana zita. Zvinongonzi mukadzi akatora guyo akatema naro
Abmalakai akasvika pakufa. Mangwanana ano usanzwe kudzikisirwa because you are no name brand. Mwari vari kuda kushanda namano name brand. Mangwanana ano vari kuda kushanda nevasingazikanwe. Mangwanana ano Mwari vada kusimudzira vasingazikanwe nokuti mukadzi uyu anotonzi mukadzi hapatorina zita. Hazvireve kuti akanga ashayiwa zita. Zita ranga riripo but haana kukwanisa kurekonaizwa nezita. Kuna vanhu vakamirira kuti tiri kuda kurekonaizwa namazita. Mwari vari kuda kushandisa vasina mazita. Mwari vari kuda kusimudzira vasina mazita. Mangwanana ano ndinozviziva kuti wakazviunganidza uchiti koiniwo zvangu ndineiko inini ndinotaureiko chinonzwikwa navanhu. Ndinoti takura nyasha dzemukadzi asina zita uyo. Asi anoti aita zvaaita action yakapomodza guta. Abmalakai anga aswetaidza varume. Abmalakai anga aswetaidza vakadzi. Asi Abmalakai anourayiwa nemukadzi asina zita. Mangwanana ano kune mukadzi asina zita. Mangwanana ano kune murume asina zita wekuti akabata akamira panzvimbo mweya yemadzinza iri kuzotiza, mweya wehurombe uri kuzotiza, mweya wekurwara iri kuzotiza, mweya werufu uri kuzotiza nekuti pamira mumwe mukadzi no name brand asina zita. Iyeye mukadzi yeye ari mumusoko raMwari haana kada kutombotaurwa nezvezita rake. Akangonzi mumwe mukadzi. Pane mumwe mukadzi anofana kusunungura guta. Pane mumwe mukadzi anofana kusunungura guta. Pane mumwe mukadzi anofana kusunungura guta. Guta ngarisunungurwe mangwanani ano. Mweya yemadzinza ekumusha kwenyu ngaizive. Mweya yezvikwambo yekumusha kwenyu ngaizive. I am a no-known brand. Asi ndichamira pamukaha ndigodonhedzere guyo musoro maAbmalakai. Abmalakai akanga achemedza varume. Abmalakai anga achemedza vakadzi. Guta ranga rashayiwa mufaro nekuda kwake. Ndinozviziva kumusha kwenyu guta riri kushaya mufaro. Guta riri kushaya mufaro kweumwe munhu. Asi ndati mangwanani ano piwa nyasha dzaAbmalakai dzekuti anonzi aurayiwa. Mangwanana ano Jesu weNazareta tiri kuda vakadzi vanoti even ndisina zita, even ndisina zita. Mwari wekudenga, I am a no man brand. Ndinoda kusimudza Abmalakai akaurayiwa mangwanana. Akafa Abmalakai nemukadzi asina zita. Abmalakai akafa nemukadzi asina zita. Abmalakai akafa nemukadzi asina zita. Pana akamirira kuti ndiri kutanga ndada title. Pana akamirira kuti ndiri kuda kutanga ndada title. It's not about the titles, my dear. It's not about the brand. It's not about the names. But it's the grace which you are carrying. Nokuti rinonditaurira zvakanaka. Judges chapter 9 verse 50. Inonzi mumwe mukadzi akatora guyo akatema Abmalakai. Akafira ipapo guta rikatanga kufara. Mangwanana ano pana anofanira kufadza nyika yekwake. Mangwanana ano pana anofadza kufadza community yekwake. Mangwanana ano pana anofana kufadza dzinza rekwake. Mangwanana ano pana anofana kunyaradza guta rekwake. It's not about the title mudikani. Ndinozviziva uri kuti ukazvitarisa unoti ininiwo hangu here. It's not about the title mangwananano. It's not about the title. It's what God wants you to do. It's what God wants you to do. Svika paunoti kunyangwe ndisina chandinacho Mwari, asi ndinoda nyasha dzamakaitira kumukadzi uyo dzekuti akanga asitorina zita, asi ndiye akapomodza guta, ndiye akanyaradza guta. Mangwanana ano guta rekwedu ngarinyaradzwe. Mangwanana ano nyika yekwedu ngainyaradzwe. Mangwanana ano mhuri yekwedu ngainyaradzwe. Mangwanana ano marriage yemumwe ngainyaradzwe. Mangwanana ano kurwara kwemumwe munhu ngakunyaradzwe. Mangwanana ano family matters dzekumusha kwenyu ngadzinyaradzwe. Mangwanana ano nezita neropa raMambo Jesu nekuda kwako iwo wakanditarisa wekuti uri kuti ukazvitarisa uri kuti inini sisiyoko handina chandinacho, asi mangwanana anopfeka nyasha. Asi mangwanana anopfeka nyasha. Mangwanana ano ngatipfeke nyasha dzemukadzi uyu asina zita, asi akati guta risetle, akati guta rive nemufaro. Mangwanana ano Abmalakai ngafe. Mangwanana ano Abmalakai ngafe. Unomuziva Abmalakai wekumusha kwenyu. Unomuziva Abmalakai wemufamily. Unomuziva Abmalakai wemumarriage mako. Unomuziva Abmalakai wemuchechi yenyu. Unomuziva Abmalakai wekumba kwenyu. Unomuziva Abmalakai
wemunzvimbo mangwanani ano tinoti Malachi, enough is enough. Today you are going to pack your things and go. Taneta newe Malachi, taneta kuswetaidzwa newe, taneta kuchemedzwa newe, taneta kushaiswa mufaro newe. Malachi akashaisa mufaro kani vanhu, akashaisa guta rese mufaro kani, aivaitisa toi kani, aivaitisa zvaanoda kani. Unoiziva mweya yekumusha kwenyu inokuitisa zvainoda, unoiziva mweya yekumba kwenyu inokuitisa zvainoda. Asi mangwanani ano tati Jesu, taverenga shoko renyu rizadzisei, svinurai shoko renyu mangwanani ano. Judges chapter 9 verse 50. That is the grace which we are tapping in. That is the grace we are tapping in as we honor your name, Almighty God, as we worship your name this morning. We glorify your holy name, we exalt your name. Thank you, Father, for your grace. Thank you, Father, for your holiness. Thank you, Father, for your divine favor. Thank you, Father, for your divine grace. We worship you, Almighty God. We glorify your holy name. We exalt your name. There is none like you, Almighty God. Tataura nyasha dzedenga, tataura kubata kunoshamisa, tataura ruchengetedzo rufukidziro. Fukidzirai murimi mangwanani ano. Mazvita Jesu, mazvita muchinda werugare, ndimi Alpha na Omega, wekutanga nekuguma, muridzi wazvose. Makatendeka Mwari, makatendeka Jesu. Tinokudai mweya mutsvene, tinokudai Jesu zvoshamisa, tinokudai Mwari wekudenga. Mazvita changamire. We thank you, Father, for this day. Mazvita namaropafadzo matsva, mazvita Jehovah neruchengetedzo rutsva, mazvita Mwari nenyasha itsva. Tinokuongai nokukutendai. Amen and amen. Thank you so much, guys, for coming in. Our theme scripture of today was from Judges chapter 9 verse 50. For you and me to understand the word of God, to be not misled with the word, or for you and me not to understand it. You can kindly just read the whole chapter so we understand what the verse is saying. Amen and amen. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vandiitire zvakanaka, tose tiitirwe zvakanaka. Tinoti happy Sunday. Piri, how are you? Thelma, how are you? Ryu, the domestic worker, how are you? Star, how are you? Tinotaura kupora kwauri. May you get healed in the mighty name of Jesus. I speak the blood of Jesus upon your body. Tinotaura kuti Mwari pese pasina kumira zvakanaka, Mwari wenyama dzese pari kurwadza, ndinoti ruoko rwenyu Mwari ngari tambanudzike pamuranda wenyu apore mangwanani ano. We thank you, Father. We exalt your name. I can see Chimutsa TV, Chimutsa Live TV is in the house. We thank you. We thank you for tuning in on SIS MELLY's platform. This is SIS MELLY's platform, SIS MELLY's diary, and I'm naYokozuna weZimbabwe. I've got my page who have vatanga kundiona nasi. You can kindly come and follow and like my page. Mwari vachikuitirai zvakanaka, Mwari vachikusimudzai. Surviving in abusive, I can see you are here. I can see Godwin, see Makumbe, he's here. Mwari vachitichengeta, vachitiitira zvakanaka. I know a lot of people, they come to my inbox, inini handisi mufundisi vanhu vaMwari. I love you too. Sandra, how are you? I'm not a pastor kana kuti mudikon mufunge kana kuti prophetess kana kuti chi, ndingori munhu akatongofanana nemi, but ndinongotiwo ndikaverenga shoko raMwari ameno zvarinotanga kundiita. And even you also, I also encourage you to read the word of God. Unototanga kutonzwa, wakutotanga kunzwa zvandinonzwa weizvozvo wapedza kuverenga shoko raMwari. So what I wish and my heart desire and my prayer is like everyone
to have time to read the word of God, to empower ourselves with the word of God. You know, if we empower ourselves with the word of God, chingakuwire. But kana une shoko raMwari, unozunguzika, guys. Zvakafana, let me say for an example, ukafirwa, kana kuti mai vakafa, kana mwana akafa, kana ana akafa, if you are empowered with the word of God, unochema, as the Holy Spirit will come again and say, inotanga kukushumira kuti, rufu murayiro waMwari mwanangu. Zvechokwadi zvinorwadza, asi ziva kuti rufu murayiro waMwari, tese tichafa, hakuna anotiza murayiro waMwari. So, ndopa unoona kuti, unochema nditi, but mweya mutsvene uchikunyaradza. Unoungudza, but mweya mutsvene uchiuya uchikunyaradza. Ege, how are you? Am I Hama Diaries? How are you? So if we empowered, guys, a lot of people now, we are getting into so much depression and stress and what? As some of us, we are losing ourselves, we are losing our confidence. Because, Tinasha, how are you? I'm sorry, I'm not SIS MELLY, I'm naYokozuna, weZimbabwe. Thank you so much for tuning in. I'm naYokozuna, weZimbabwe. I've got my page. Please, can you kindly come and follow on my page? But I'm on SIS MELLY's diaries now because of the grace of God. My devotions. So let me just share this before I go. You see why we are so stressed, we are so depression, BP. You know why? Because a lot of us, the devil akaba kuti tisade kuverenga shoko. Mwari kutondibvunza saka sisiyoko muri kufunga kuti shoko raMwari rinoita kuti ndisave nestress here kana kuti ndisave neBP here. Yes, mudikani. Why? Regai nditaure imwe example yandinowanzopa vari mudzimba. Unosvika pauno murume wako paanokuhurira, unoita BP ugodi, handisi kuti varume hurai. But kana une shoko raMwari, wakamboverenga nyaya yekuti David anga ari pamwoyo paMwari. Asi David akauraya Uriya nekuti anga achiva mukadzi waUriya. Akauraya Uriya akatora mukadzi waUriya. David uyo mumwe chete ndiye akatora Abigail. David aida vakadzi. Saka pamwe pacho yo kana murume wako akaita zvekupenga izvo, unongoti nhai Mwari, ndinorayira kuti mweya una baba vaka watonzwa kuzvisimbisa kuti yo inga David chayanga ari pamwoyo paMwari asanga aida vakadzi. David aida vakadzi zvekutoti unototi baba vaka. Ini ndotongoti ndichivaverenga mubhaibheri ndongoti asi Mwari ka kutonga kwenyu shuwa kwakasiyana nekwedu isusu. Because vamwe vanhu ka tarisai kuti David aida vakadzi zvisingaita, asi David anga ari pamwoyo paMwari. Asi vamwe vanhu nhasi unotoona utoti aendi kudenga uye nezvaanoita zviya. Kune vanhu vanotadza asi vari pamwoyo paMwari. Fungai kuti David paakangonzwa kuti anonzani murume waAbigail, anzani kozviya murume waAbigail afa. David akabva atumira servant yake akatenda nodza Abigail kuti ndomuda ngao yekuno. Abigail akanoita mukadzi wechingani waDavid wechitatu. David aida vakadzi. Saka kana uri empowered, uchiziva shoko raMwari, zvimwe zvinhu so zvinokuwira, so the Holy Spirit will start comfort you. It will start, unotanga kungonzwa so mauri kutoti wabirwa mari kuchechi iwewe nemafundisi mamwe anoba mari. Ukangoziva kuti inga anonzani Ananias naSafira vaiba mari kuchechi, haumboswero shungurudzike kuti ainini kana kumachechi kwacho handichaendi nekuti kune mbavha kunonono. Unongoti Mwari, kana vachiba ngavabe muchadhila navo mega. You see,
if you've got word of God, so ukasangana nechinu, so the Holy Spirit will remind you with the scripture, with the word. Uvototanga utonzi kuti uvototanga utonzi kuti naimi kune munhu wekuti nhasi so wakarwadziswa kuchechi. Iwe mushoko raMwari mune vanhu vanga vakutotengesa muchechi, kuya nenjiva dzavo nechiva chitengesa muchechi, kuti because a lot of people we are expecting kuti ndikaenda kuchechi I have to be like wow, iwe people they are thinking kuti kuchechi ndo kwekuti unobva wanyatsoti zvimwe zvese. Iwe kune vakaenda mutemberi kuchechi kuya, Mwari akasvika akatsama katora chiwepo vachiitira mutemberi imomuya. Saka you see, if you've got that, chero ukavhiringwa kuchechi uko hautadzi kuenda kuchechi. Hautadzi kuenda kuchechi because unokuchiti ko kana vanhu chaichaivo vanga vari kuchechi wakazotanga kuita business muchechi, ko inini vangazotadza kundinyeya, ko inini vangazotadza kutaura nezvangu kuchechi because mumwe munhu nasiya hauna kana chechi yaunopinda because wakanyeyiwa kuchechi. Because you were thinking kuti kuchechi it's a place of kuchechi kwakafanana nekuchipatara uko kokuti kunoenda vese vane TB, vane HIV, vane gonorrhea, vane cancer, vari kurutsa, vari kuzviitira manyoka, vane mhezi, vane ndo vanodiwa kupa kuchipatara. Kuchechi kwakafanana nekuchipatara. Ukatongoona kuchipatara iwe uri murwere wakusimuka kuda kubatsira umwe murwere pamubhedha, mangwana acho wakutodischarge. Saka ukangoziva izvozvo chete kuti kuchechi tese tiri varwere muno, and no one will graduate kuti ini ndinoziva Bible, saka there's nothing you can tell me about the Bible. Every day when you read the word, it comes with a new revelation. So no one will stand on front. Kana baba guti vaiva vatakangokura tichiziva kuti baba guti ndo varidzi veZayoja, is the founder of Zayoja. But apana pavangamboti inini Bible ndakatoridzidza ndakapedza apa chiko chamunotaura neBible. That's why you see sometimes he sit down and he give another man a pulpit and he preach. And when he preach, maybe sometimes you see him falling down crying. Kuti Mwari, I didn't know there is this such a revelation. You know. That's why you see. Ukatongoona chete iwewe wakuzvinzwa kuti I know the Bible. Nothing. Hapana zvamunonditaura nezve watoshata. Watoshata. Because this Bible hatitombozuti rakanyorwa, ina handorizuti rakanyorwa rini, rine makore mangani, riche, but ukada kutarisa Bible haribudi mstaira. Bible haribu, iwewe ndo unobhuruwara, iwewe ndo unobuda mstaira, ini ndindobuda mstaira, asi Bible haribudi mstaira. Mabhuku mangana atakaverenga tiri kuchikoro. Loveness, how are you? Mabhuku mangana wakaverenga tiri kuchikoro. Vana Chandagwicha, Ndiana achari Magura, vana Mposechi, vana Oliver Twist, vana mabhuku mangani awakaverenga. Mamwe acho hatichatombomazive mazita. But Bible chero ukada kunyepedzera kupenga sei, chero ukada kurizvidza zvakaita sei, as it still stands. Chero ukada kutoridonhedza zvinengei, it still stands. You see? Chero ukatorizvidza, chero ukatoti hana basa naro, chero ukati rakanyorwa nani, chinyi chocho, it still stands. And hakuna kunyika kwarisiri. Hakuna kunyika kusina Bible. Never. Hakuna. Chero vakatoti nyika ino isusu tiriwe chi, but unotongoriona ririko. Enda harishanduki, enda harichinji.
no matter how us now we want to twist it, tichida kurarama according what we want, because kune vanhu vakawanda vekuti if they want to live their life, they take the word of God and twist it, and we twist it because we want to live according for what we want. And futi rinotokutendera Bible. That's why uri kuona machechi akawanda ane madoctrines akasiyana, because muBhaibheri mune zvakawanda zvirimo, hapana chitsva pano pasi. Chinhu chiri kutombondishamisa sandisati ndaona muBhaibheri ndechevakadzi ava vakutenga maikura, vakutenga izvi zvimamaikura izvi. Ndo izvozvo handisati ndariona vhesi riri muBhaibheri rekuti kune vakadzi vakazotenga zvimamaikoro vakatanga kuita nezvimamaikoro vakati havachadi varume. Izvozvo iroro vhesi handisati ndariona muBhaibheri. But zvimwe zvese izvi zvekuhura, zvemakuhwa, zvekuurayana, zvekufremerana, zvekuvengana, zvekunyeperwa, zvekupomerwa, zvekutarisirwa pasi, zvirimo. Zvembavha, zvepfambi, hakuna zvisimo muBhaibheri. Zvevanhu vanodya vanhu zvirimo. Amen and amen. Let us empower ourselves reading the word of God. With the word of God, stress yako inenge yakatosiyana neyemunhu asina shoko raMwari. Stress dzedu dzinenge dzakatosiyana. Stress dzedu chaidzo dzemunhu ane shoko raMwari nedzemunhu asina, stress dzedu asikana dzakatosiyana. Kana kamusimukiro kedu kacho ndabva kurwadziswa kanenge kakatosiyana. Kana kamuporero kedu chaiko mumhuri menyu tomboti makazvarwa muri 5, firwai muone kana kuti namai kana kuti nababa, maungudziro enyu akatosiyana. Unotozviona maungudziro enyu. Izvozvi pane umwe munhu wekuti nanhasi it seems like achitori pamariro izvezvi kutaura kuno. And why? Because takasiyana. But what I'm just saying, Mwari ngavatibatsire tite empowered ourselves with the word of God. Kana uri muKristu, empower yourself with the word of God. Kana uri muKristu wakati ndakatengwa neropa raIshe, ndava wenyu chose, aiwa ndoda Mwari mweamuri, aiwa muri wangu, ndakatsengwa neropa raIshe, zvino ndava wenyu chose. You hear that? Munoziva kusasimba. Mutendere azive kusasimba kwako. Ngati mutenderei Mwari ava vazive kusasimba kwangu. Ngavazive kusasimba kwangu Mwari ava. May God knows where I'm very weak. And when He knows, He give me strength. He will give me strength. Because He will strengthens me.
in every situation. In every situation. May God give me the grace of being strengthened by you. I need the strength from you, Almighty God, to overcome whatever the devil is plotting against my future, whatever the devil is plotting against my kids, whatever the devil is plotting to against everything. I need the strength from you, Almighty God. Nekuti unenge waudza kuti munoziva kusasimba kwangu Mwari. As his word says, I know the plans for you. The plans not to harm you, but the plans to prosper. Ndobva ndaitirwa zvakanaka futi kuna Jeremiah chapter 33 verse 3 inoti, call unto me and you shall see the marvelous thing, you shall see the unsearchable things, you shall see the things which are hidden. Oh my God. Mangwanani ano Baba, we shall call unto you so that we will see the marvelous things. Jeremiah chapter 33 verse 3. Na Jesu ndinovimba, hallelujah. Na Jesu tinovimba, hallelujah. Mukuchema ndinovimba, hallelujah. Mukuchema ndinovimba, hallelujah. Mukurwara ndinovimba, hallelujah. Mukurwara ndinovimba, hallelujah. You know, thank you so much for coming. Let me prepare also to go to church. Be blessed. I'm blessed. You are blessed. Vanorwara ngavaporeswe. Zvishuwo zvemoyo ngazvizadziswe. Vari kuchema vashayikirwa nehama dzavo. Mweya mutsvene dzikisa hengetsefu yako yemweya mutsvene upukute misodzi iri pamatama avo. Tatienda taonana. Nyasha dza Jesu wedu Kristu tenzi wedu weNazareta ngadzive nemi, ngadzive nemi, ngadzive nemhuri yako, ngadzive nebasa rako, ngadzive nepose paunofamba. Takura mhepo yedenga. Paunofamba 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 takura mhepo yedenga. Takura mhepo yedenga mangwanani ano. Muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu tenzi wedu waNazareta uya anokurumbidza kuuya. Amen and amen. For those who are watching me for the first time, I'm naYokozuna weZimbabwe. I've got my page. Please kindly go and follow my page and like my page. Thank you once again, SIS MELLY's Diaries and the team works behind SIS MELLY's Diaries for allowing me to come and share the word of God and do a morning devotion on her platform. May God bless them spiritually and materially. May God take them far. Ngavasaitire initiate vaitire vakawanda. Mwari wenyasha, Mwari werugare ngaakuwanire nyasha. Ngaazadze nyasha mudzimba dzenyu, ngaazadze nyasha mumhuri dzenyu, ngaazadze nyasha pose pamunotsika. Iwe chengetedzwa uri muforeign land, chengetedzwa whoever who is in the foreign land. I speak the divine protection. I speak the blessings of Abraham upon our life. Whoever who is in the foreign land, ndataura kuchengetedzwa, ndataura favor ya Abraham, ndataura favor ya Abraham, ndataura favor ya Abraham, ndataura favor ya Abraham. Whoever who is in the foreign land, may you partake the grace of Abraham, may you partake
grace of Abraham. May you partake the grace of Abraham. Wa Mwari wakanaka. Abraham akaenda kunyika yaanga asingazive, nyika yehutorwa. Asi Mwari makati muchamuropafadza, muchamupa vana vakawanda sevhu regungwa. Mangwanani ano pana maropafadza ari kudiwa navana venyu. Mangwanani ano pana maropafadza ari kudiwa navana venyu. Whoever who is in the foreign land, I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. Ndataura kuchengetedzwa, ndataura maropafadzo emumwe nemumwe who is in the foreign land. Mangwanani ano patichaenda kumakereke, Mwari tinoti mweya mutsvene ngauzadze vana venyu, mweya mutsvene ngauzadze nzvimbo, mweya mutsvene ndiwo ngaukontrole. As your word said, kuti ndichakusirai mweya mutsvene which is our leader. Mweya mutsvene ngautitungamirire. Makati muchatisira mweya mutsvene which is our protector. Mweya mutsvene ngauti protect muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen and amen. Bye everyone.